ndichita. Ndamira pamberi pedera mambo Mutasa. Ndamira pedera mambo Mutasa. Zvese ndezve chokwadi. Zvese tange zvechokwadi. Ndikaipa chibatwa nemhosva. Ndikaipa chibatwa nemhosva. Mwari arimbatsirawo. Mwari arimbatsirawo. Pamusoro dara changa mune Mutasa. Wakamirira mai wavo mutriplet wangu saka hawari munomu saka mwana wacho pamusoro pedara mambo Mutasa. Ini ndoitwa hazvina yese atandi. Ndakamirira mhuri yaJames satandi. Inini ndinoitwa hazvina yese atandi. Ndakamirira hanzva dzangu 2. Imwe uya Simba. Umwacho mukuru mumwe patiri aramba kuya atiza. Inini nyaya dzangu isina kuya. Tinorwara pfungwa. Saka ndo nyaya yatakaya kuripota kuti tibatsirikane. Saka wanda nawo wari pana tete. Nditeme mtu njanzi ya baba. Awandi sekuru. Uyu mai wakabara mai akabereka baba. Awandi bankuru. Kumukoma wa baba. Awandi vanonzi baba nokumumukurira mwana atete wangu inini iwo wapo wati wasuzwa mushi wakabuda saka watuma mwana wawo. Atiza nekurwara. Ma? Atiza nekutorwara. Kuti kuno kuchangamireve inyaya yekuti nezonda kenda kuzinwa. Chichemo chakasvika everyday chimo chungu chinzi mukoma handazi yenyu ihombe yacho yasara iri kwenda pavalve yezino kana kuti mapopi pasidze kusemera mapaipi ezino. Saka akati isusu tikunyanya tsamba yekuti mwene kwamambo isusu pana batina chidhindo tsamba ichabva kuofisi kunyanga. Ndo chemo chekutanga chine munharaunda futi. Chechi2 wezesa futi vari kuti handazi yenyu iri kuti inosvika pabreak inodzikisa break rezesa kana kukwidza anenge achiita zvinhu zveopposite noezesa iwawo. Ndo chimwe chemo chechi2. Chechi3 inini ndindogara nehanzvadzi dzangu iyi yacho irapa neasara ihombe yacho ndindogara nawo nemwana songo agara ukoko pamba. Uyu wacho uyu urutovhara nenoindwa niitona ndinokwanisa nechivachengeta. Uyu wacho anongofamba kusimbura iso changamira handi kusimba bakuhwara. Uyu akagarapo kuhwara kwedu isusu kwatakaita uyu atangohwara muna July ini mbanazorwara muna December muna August. Wakati patakaita isusu zviri maminutes asabhuku zvimwe zvacho zviri maminutes abhuku aripo akatuma mumiri wake akagarapo wanonzi mai wachimudza necharingu. Iye ati abatikana aenda kuona murwere kwaMutare. Saka inini sabhuku ini chandimondweye panapa ngechekuti inini uyu mukomana neumwe wacho warurwarawo ndindogara nawo zvese vanenge vachiita maripoti ese anenge achiitika munharaunda kana muvhileji kana muchi vanenge vachiisira kwandiri. Saka ndiri kuona kuti makesi acho ari kuwanda asa uitira kuno kwakatosima magwere mumunda. Pawikira anosima magwere mumunda wese magwere iwo akatosima mumwe mune muvhileji because sabhuku asvika pakuti vhileji neusocial nevanhu vese mazviko zvakatitenderedza tiri kumboti mubatsiro wana nerubatsiro ane chikafu ane mari ane pese painapo. Saka munhu anga anzokatsapuka ketingeji ndakasvika kubva kumusika ndotekesa musika atosima magwere mumunda wese kuti kuno magwere akatosima. Saka dambudziko renyu mimi ramuda kubatsirwa nderei? Rekurwara kwatiri kuita kurwara pfungwa. Alright. Saka semhuri makambogara pasi here makambotaurira here hama vacho vana mai avo vana ani vese makambowata? Vanozviziva. Vanozviziva? Saka vari kuti nenyaya yazvo. Baba ndiani zviya? Baba ndopi? Baba uyaya nyaya yekuti vanowana iyi makamboizwa? Ndakaizwa. Mukadini? Ningwanda ndiri kubasa rangu asi vanhu vanangu vari kumba anatiti vakati pana vari kubatsirwa apapo navo. Saka takati takambowinza vakauya kutibatsira. Saka kupinza vanduda ndikakuwanda kamuri ndati makaitei kubatsira awana nedambudziko riri mumba. Dambudziko riri mumba riri kuratidza kuti idambudziko riri mumba 1 riri mudzimba dzese dzepasatandiri. Aiwa riri mumba 1 chete. baba wangu inini akahwara kafa
mama wangu akapengo akafa izvi vakabata kufestival mbamedu Justin hapo andati arwara kwa inini ndiri number 4 uye number 5 pane bamusoro bangu vanasikana 2 asati awaraba saka zvimwe dzacho kuti baba namai namukoma neni neuyu 5 mumusha 1 masati andi mwese havasi kurwara mwese vakagara zvakanaka sazvo zvinondiwadza inini ndosaka ndati baba ndosaka ndikubvunza kuti baba dambudziko riri kumhuri imwe chete iyi makambogarawo pasi here semhuri muchironga kuti muri kuita sei kana makaita maitei kusvika patari izvozvo izvi takasangana datsirwa nevakabatira izwai mukanditi makabatsirwa iwo vanhu vari kupenga muri kuti vakabatsira nhasi mwatisa ndakafuka kuti zvinhu zviri kufana asi umwatiza kana asi kupenga uyu rapa uri kupenga saka zvamakaita zvokubatsira here ndinofunga zvinoda kuti kune wakabatsira kwacho imimi anoona maresults ezvamakumbira ndimi kamakumbira ndimi munofanira kuona kuti zviri kusenza here kana kuti hazvisi kusenza urwere hwapera saka mamiri akaita zvinhu izvo zvizvitoa kuti zvirwere urwawo nemunhu wamakatsvaga hapana chakadii chakachinja saka zviri kuda kuti mutsvage umwe anoita musangotsvage munhu wese wese ba izvi mukaenda kana kuzinata izvo they will assist you kuti tikuda munhu anoziva kugadzira wanhu vari kutenderera chii musoro handizvo wanokupai kuti endai pana nhingi nanhingi nanhingi because wanoziva musangoite zvokuti tinorapa pano mwamapinda ipapo aiyo wana tinorapa pano wane zvavo ndezvokudya mari kwakazii akamuzwa kwakambozii koko kwavakaenda kwacho neakauya akamboti chiri kupengesa mhuri 1 chii mamuripo pazvakaitwa uerengai maminitsi acho tizo matenda uya ndakamirira sabhuku nevangu vacho so pese pawaiita pacho ndaandiripo ndini sekai muputa kutanga wanga wari musi wa 23 mwedzi wechi7 2024 pakazotsvagwa mubatsiri pamusha paubaba Satande pari pamusana pekurwara kwemwana mukomana uyu simba rashe Satande pakauya mubatsiri wanoitwa iwo baba murenje pamusana peurwere hwasimba rashe Satande. Baba murenje wachitsanangura wachiti pane machira aishandiswa mumusha muno muchibikwa doro pachiitwa sekuti pane chikwamo kana kuti ngozi yaidirwa doro iri. Zvino izvi zvaiitwa nevakuru vakapera kufa asi ndo zvakukonzera kurwara kwewana nekuparara kwevanhu zvisina kufanira. Tete ndo ava tete vari panapa wakadaira wachiti iwo ndinodaira kuti wana baba shuwa waibika doro mumusha wachishandisa machira iwayo, asi pakanzi pane ngozi wana baba wakati takairipa zvikapera asi haina kuperekedzwa kumusha kwayo, asi wana baba wakati taripa tapedza. Saka sa murenje wachitiwo saka munoona ndio nyaya iri pano iri kunetsa, hamuna kuperekedza munhu uyu kumusha kwake, saka ndio nyaya iri kunetsa. Mungati here taripa ngozi imi musina kuperekedza munhu wacho kumusha kwake. Saka tichatanga kurapa mwana kuti aite zvakanaka nekuti chinhu chacho changa chane hasha chakuda kutouraya. Kana mwana aita wadi tofambira mberi nenyaya, kana muchida kuti chitaure tochibuditsa chotaura zvakaitika nezvachiri kuda. Munhu uyu akanga ari mushandi wekwasatande, wana baba wakazomuwakira imba kunze kwemusha mushure mekunga akurwara, kunze kwemukova wakafirako akadyiwa nembwa. Taingonzwawo tichiri wana nditete waitsanangura kudaro. Pakanzi ipo panodiwa uta hwababa wakasara huriho, uta hwababa hwemusha wakagoerwa nhaka wachitaurira awa. Baba wakati iwo uta ndakahusiya mumba yandaigara kudhara kunoku, izvozvi ndakatama ndaugara kumarondera, saka uta ndakahusiya huri mumba. Wachibva wanzi baba imi endai munotore ihwohwo uta hwamuri kutaura masiya kumarondera kwacho, endai munohutore muye nahwo pano, ndo uta hwandiri kutaura ihwohwo.
wakarongana vanhu vekwasatande wakabva wati baba waende kotora huta, wachizi waende musi wekarewo wachidzoka musi wekarewo, wakaita saizvozvo. Musi wa24 wakadzoka zvakare pasatande wachizoona zvinhu zvakanga zvandotorwa huta nemisee nemakano, wakauya nazvo. Baba wakanzi harina kunaka bakatwa renyu rine ropa, asi ropa iri riri pabanga harisi ropa remhuka, ndere wanhu, riri kushandiswa sebakatwa rekubaya wanhu mumusha. Pfumo rine ropa zvakare remunhu. Saka munhu akakutengerai zvinhu izvi akati zvinoshandei uye akakutengerai pakudini zvinhu zvakashata kudai? Mubvunzo wangu wachibvunzwa baba. Baba wakati handiziviwo, ndakangotengerwa ndikapiwawo. Pakwanzi izvo imi mune chinhu, imimi baba mune chinhu chiri mubhurugwa menyu chipenyu chinofamba chamuri kushandisa semukwarakwato, ukwarakwata wana, asi muchiti imimi muchifamba munoti igumbo riri kurwadza. Baba wakati iwo zveshuwa igumbo, ndakatomboenda nekumadhokita ndikaitwa operation katatu asi hapana chakabuda. Baba waibva wazi chiuyai pano tione, wachibva wabviswa kamba yaifema yaifamba yawaishandisa semukwarakwato. Mukanzi izvoni wakadzi vese munasuduruka nekuti kamba iyi painotanga kufamba ichamhanyira kuwakadzi nekuti imubobobo. Pachakatanga kufamba chokwadi chakafamba chikamhanyira kuwakadzi, tese tanga tiri motikatiza. Baba wakashamisikawo nazvo. Wapedza kudaro baba wakaita semunhu ari kubudirwa here kana kuti munhu aita sei, wachiti iwo haikona kutamba nenini muri wana wadoko, musandijairire muri wana wadoko mese panapa. Wakatarisa kunze wakati musarambe makanitarisa nekuti zipi yangu yakavhurika wakadzi mese munopofomana. Tapedza kudaro vanhu vakatora huta nemiseve zviya zvikagurwa, gano rikaiswapo rikanzi panodiwa mbocho inochekwa iri muchikuwa ichideketererwa baba imimi kuti zvinhu zviri panapa zvidzikame, muchigadzirira zvinhu zvatataura kuti zviitwe. Mbocho yembudzi yakatorwa chokwadi ikachekwa muchikuwa, pakatengwa doro, ropa racho rikawerera mumba. Mukomana airwara akamhanya akandorara achimburukuta mukati meropa. Pakatengwa doro rikamwiwawo nekugocha nyama yembudzi iyi. Mukomana akatanga kudya chikafu ipapo after 8 days asina chaiya, waiya dota nehuswa nejecha, asi akatanga kudyawo chikafu musi iwowo nekutanga kutaurawo. Uta nemagano nekamba baba murenje wakati ndakuenda nazvo ndinopangidze mambo seumbowo kuitira mangwana. Zuva rechitatu musi wa27 mwedzi wechi7 baba murenje wakadzoka wakati ndauya kuzopisa zvinhu zvandakanga ndaenda nazvo uta nemiseve negano. Kamba wakati ndakatoipisa nekuti ndanga ndisingagoni kuichengeta nekuti yaizondinetsawo kumba kwangu kunewo vanhu wakadzi. Pashure pezvo zvinhu zvapiswa wakati paidiwa kuenda kwanyamukwarara kwakafira munhu akadyiwa nembwa uyu, toita chivanhu chinodiwa ikoko, toenda kuwildlife kwakatakurwa makomrades nababa avo, toendazve toita chiwanhuzve sabhuku kana muchida kubata shuwa kuti kuwildlife. Baba wanoti iwo wangu ameno waishanda sechiye nguva yacho mudhibha here kana chimbwido here, waiti waitakura makomrades nguva yehondo, waine mota yawaishandisa, saka waizoitakura makomrades. Asi baba murenje achitaura unoti pamaitakura makomrades imi makomrades amaitakura wanga wari wapenyu here kana kuti wakafa, iwo wakati ndaitakura zvitunha. Asi baba murenje wanoti muine zvitunha but manga muine wamwe wasina kufa wamaizopedzisa imimi. Saka kwakanga kwazi kunofanirwa kuendwa kuwildlife toenda kuita chiwanhu chatinoita pamakaitira zvinhu zvenyu izvozvozvo. Sabhuku akanzi kana muchida kubata shuwa kuti mambo ari kuziva kuti tiri pano, fonerai changamire kuti vamurenje wauya kuzopisa zvinhu pasatande. Sabhuku akafona wakataura nachangamire, zvinhu zvikapiswa. Pakanzi pfuma yamaiti vanhu varipa mukaripira mumusha, makaripira mumusha mani. Musha uno ndiro bhini renyu vanhu vekwasatande. Wekwasatande wati taida kuti chimbobude chitaure chinhu chacho. Samurenje wakati tinochibuditsa tichibva taparadzana. Takazodzokapo musi wa4 mwedzi wechi8 baba murenje wauya wakazosimudzira pawakasiyira. Toda kunyika njera yekubika doro semabikira rawaiita doro rechiwanhu, motenga nezvimasupa netekuteku ndo nipa yemusena wacho. Panodiwa pfuko yekunyikira njera yacho
motaurira sekupira kwamaisoita kwacho. Wakakumbira kuti ngachitaure chibude. Musi wedoro wakakwana, doro rikabuditswa risati ramwiwa, wakati ngachitaure. Vanhu vachibva wazi ngavagare wanamatirwa. Pachibva paita muzukuru mwana watete awo ndiye wakazobudirwa. Abudirwa chakataura chichiti icho, hamusi kundiziva here? Ndini wacho ndakaurayirwa mumusamasatande. Izvozvizvi makandisiya ndakatsamira muti, hembe dzangu makaisa mumataka kuti nditonhorerwe. Muri kundishungurudza, ndaiswa mumvura, mumapako, izvozvi ndiri pasi pemuti, handina chandinacho, handina kana mukadzi. Dai ndatozozororawo. Ndiperekedzei kumusha kwangu, mundipe zororo. Ndipei twinhu twangu ndiende kunozorora. Muri kundidadira, musandipe hasha. Ndine zvinhu zvangu, ndipei zvinhu zvangu ndiende kumusha kwangu, ndoda kuzorora. Handisi ndega, takawanda kungotungamidzwa, asi pane vamwe 5 vari kumashure kwangu. Muri kuti ndini ndapedza vanhu? Kwete, handisati ndambouraya. Mukasaita zviro kwazvo ndotanga kuuraya manje. Zvinhu zvenyu mazviona baba murenje vanodaro. Saka tozoona kana njera yamera. Kumera kwenjera pano ndokusimuka kwezvakawanda. Munin'ina waSiriro Satande Neboth wanga wamusi wa6. Munin'ina waSiriro baba Siriro wacho ndowawo Neboth akauya akasangana nababa murenje, akabvunzwa kuti ndimi here makatengera mukoma wenyu uta netsorora negano. Neboth akaramba akati kwete, handizvizii. Inini ndinoenda kuchechi kuJehovah's Witness, handina kutengera munhu chinhu. Ndosaka ainditiza. Ndakamuti kana maakuenda kumusha mundiudze tiende tese. Asi kuuya kwese kwaakaita kuno haana kana musi waakandishedza. Anga achingonditiza-tiza. Saka nhasi kuuya kwandaita, pandangoonawo mukomana wangu uyu ari kuti ndiri kuenda kunotora mota, ndabva ndangojambirawo mumota, ndokusvika kwandaita pano. Baba Neboth wari kuti ndakauya kuti ndizvinzwire ndega nekuti Siriro aitiza pese panyaya yaaivufambira. Pakatengwa machira, akanzi tengai jira reblack nerered kuti ndigadzirise zviri apa. Musi iwoyo machira aya akazi handichagoni kumashandisa nhasi. Saka taurai kuti togadzira riini, motiudzawo pachine nguva. Baba Neboth wati, imimi fonerai Siriro wacho mumudaidze sekudaidza kwamaisomuita mazuva ese, nekuti ndikamufonera inini anobva anyumwa kuti ndauya kuno ndanzwa zvaanga achiita. Machira akasungwa akaiswa mumba macho maibikirwa madoro, akasiiwa akasungwa. Rongai zuva, musaise mazuva ari kure, pasadarike 4 days. Zuva rakanzi izuva rechishanu manheru, vanhu vorarira pasatande, Saturday basa robatwa. Musi weSaturday wacho ndo pakauya vanhu, pakanzi pari kudiwa hari dzedoro dziya dziri kupipira kutsidzira maitiro amaisoita. Kana zvadaro panodiwa vanhurume, nekuti ndine zvandinoita nemhosva yekuti mhepo yagara muropa remwana uyu, toiendesa painofanira. Zvinodiwa kumhanya nenguva, musatore nguva musati maita izvi. Njera yakanyikwa, doro rikabikwa zvikagadzirwa, zvofamba zvakanaka. Musi wekupedzisira unowa musi wa17 mwedzi wechi8, vanhu vakaungana. Mukomana waye atanga futi kurwara. Arwara zviya anga akasungirwa hoko, kwakuine hoko yekumakumbo, kwakuine hoko yekumusoro. Maoko ake aigara akasungwa kumusoro, makumbo oroverwawo hoko osungirwa kudai. Sobhozi anga asingamiri, aimhanya kuchaya vanhu nekungomhanya kutiza. Akasvika pane mota yemunhu waigona kundoisimudzawo toenda. Saka ndo pakadzoka baba murenje, pakazi ipo pabikwe futi hari yedoro. Hari yedoro isati yabikwa, pakauya paina sekuru mukanganwa, pachibvunzwa mubvunzo unoti, mumusha menyu mune ngozi here? Ndisekuru wakanga arubvunzwawo wazukuru wake. Pakaita vanozi baba Newman Satande, akati kwete, hamuna ngozi. Chandinoziva ndechekuti wana baba ngozi iyi wakairipa. Wakati ehe taripa wana baba, wakanzi zvapera, kana dai mese mukapera kufa, wanosara hapana chawachaona nekuti zvese taita zvapfuura.
Baba murenje wakati saka nhasi chiri kunetsa chii nekuti ngozi iri kundipangidza kuti mumusha muno mune ngozi. Wakati isusu takazviripa zvakapfuura. Haikona kunditaurira zvenhando bai iwewe. Uri kureva baba, uri kureva, ndiri kureva iwewe baba murenje nekuti uri mwana mudoko. Kwete kunditaurira zvisina basa. Nokuti waibuda wachitaura nguva iyoyo wakati mandiripa zvapera mapedza kufa handichine, kana mapera kufa handichinei nevanosara zvakutopera. Takamupa musha wake nemukadzi wake ndibaba Nyumeno vanodaro, tikamupedzera. Saka tiudzei, baba murenje wakati saka ndiudzei kuti wamakapa mukadzi wacho kungozi iyoyo ndiani? Baba Satande wakati handichakwanisi kukunongedzerai mukadzi wewe watakapa ngozi iyoyo nekuti nhasi uno uri mumba mukadzi wemunhu, saka handigoni kukunongedzeraiba. Haikona kuramba muchindinyaudza nekuti ndakuudzai kuti isusu hatina ngozi yatinoziva. Vana ava vanongorwara nezvavo, inini handina chandinoziva pano. Kana imimi muri kuti nyaya iyi muri kuramba muri kundimanikidza kuti pano pane ngozi, ngaiende mberi kwamambo Mutasa. Haipereri pano, ngaiende inoperera kwamambo Mutasa. Pane zvakaitwa mukadzi wacho waitaurwa kuzi wakaripirwa ngozi yacho panguva iyoyo ndo tete warapa. Saka tete awa mukadzi wemunhu wakaroorwa. Ngozi ichibuda payakabuda ichitaura yakabuda kuti pamwana wavo Samurenje wachizoti iwo ngozi yabuda pamwana wenyu mimi tete. Maka nechikonzero ndechekuti mimi ndimi makava mapihwa ngozi, saka pamwana wenyu ndo payandogara nekuti iri kutoti mwana wani wayo. Right. Iro babo. Zimutawe, pane rezvi zvimutawe pane vamupokana nazvo. Hapana. Kungoti chete. Lati? Kungoti chete ndakandisikaziva ndakatozvizwawo ipapo. Okay. Zvino kubva pamakabviswa kamba gumbo richikurwadza here? Rinoita. Rinomboita? Asi kamba yakabuda zveshwa? Takaiona. Mukaiona zveshwa? Kamba yakabuda yanga ine mari dzekani, ma20 cents, masendi, ma5 cents, mwiri wayo wese wakanamirwa mari yemasirivha. Asi imimi mai makabvumirana nazvo handisi kuti zveshwa Bobobo mairowa kana kuti muchiri kurowa here? After kamba yabuda muchikuzwa here kuda kurowa Bobobo? Hamusisazwa mafeelings acho. Saka muine Bobobo maizwa sei? Maitoti kundoona mukadzi kidiba. Maidini manje ngozi vanhu vakawanda vada kuziva kuti mukanazane Bobobo anomboparira sei. Ngozi vanhu vakawanda vanongozwa kuti Bobobo asi vasingazivi kuti chii chinomboitika. Ndosana kuti mimiwo maizwa sei zvaifamba sei. Zvengoitawo semunhu. Ngoitawo semunhu? Asi pamunoona mukadzi ndo pazvinoti nyana. Zvingangoita ndekupamusana nekuti munhu saka ndiri munhu isusu da kutoziva imi makatochenurwa makatobatsirwa handizvo. Saka turi mabatsirwa toda tova Mwari kunze wadii wabatsirikewo kuziva kuti kana chinhu chinozi Bobobo chakaipirei, chinoopareta sei, handiti unokwanisa kuchibvisa sei pauri kana uchida kuchibvisa, handizvo. Kana chakanaka futi botaura chakanakirei, handizvo. Ndosandira kunzwa kuti imimi kubva pamabviswa chinhu ichi maakuzwei zvasiyana pamwiri wenyu kuti handiti hachisipo. Mangova munhu chete. Chandadira hangu mudhara ndechekuti hamusi kuramba zvinhu zvamunoziva. Pane nyaya iripo yekuzi kwamamukutakura kwamaitakura makomrades, pane nyaya yabuda yekuzi maitakura makomrades zvitunha newamwe wasina kufa, asi wamwe wacho ndimi maizopedzisa.
maisense ndakavaudza kuti handina kutakura makomuriti kuenda tisi takapomba kushero amukazwa shero naona yakabopweko kuharare kushero vakomana vayava pavadhirafu yanga ii vadhirafu institution yaigara saka ini ndandiri mudzidzisi ipapo madzimai wangu wanga vari metron kuteacher training yakazochichaya kwaMutare ikandiwa wanga saka iwo ndowaidiyawo macomponents iwawo ndiyo chikoro chete chakasara chete muZimbabwe ndiyo chikoro chete chakasara sisina kuvharwa ndipapusana pakuti taidii taibatsira macomponents aiuya kurwahondo. Saka imimi mhaka yenyu imimi chizwa izvi kutakura kundaya ndakangoita ikoko zuva iroro ndandine moti ene ndindaisotakura chikafu chemacomrades nechine hembe dzokupfeka nemacomrades saka chikoro chakagara chakadaro. Saka zvekuti ndakatakura vakawanda aiva izuva iroro chete ndotakaenda takabva kuWardlap tienda pamarondera tiri kuya kupinda kumarondera vanga vari 4 umwe wacho akati kutiri kuenda hakuna kusi right aibva aburuka tapa grasslands umwe wacho akati kutiri kuenda hakusi right aibva aburuka takupinda mutown chaimo parodi kupinda marondera manje inobva Harare akati handi pataenda tasvika ikoko tisati tasvika manje kuapare patasvika kuairport kuyo kanzi mudara chidzokai tosara ipapo nharisikazivi ndikangodzoka kumba ndasvika mudzimai anga ari kuHarare hospital ari kurekruta mwana manje ndadzoka mangwani following day tapa chikoro tokanzi kusheri kuri kutsvafa umwe wacho manje ndiakabva kuti parents old late parents ndiakanga bvawo nawamwe ndiakazoti tisi takapisa kure ndokutakura ndakaita macomrades chete kuti kana kuti anga akafa kana kuti anga ndakanyatsokuvaudzawo futi kana iwapa waitaura kuti izvi handichazvizobo izvi ndindoziva ndeizvi. ndoda kuzwisisa ipapo because kunozi ndokunomwe mweya uri kubva iko kuWardlap hakuna here chimwe chamakamboita kuWardlap futi chinosanganisira kufa kwevanhu kana utumwa nemacomrades zitakurai vanhu ava muendese kwakati kana kuti enda utore nhingi munhu uya wozobva azosvika wavhaurawo zuva iro ndiro chete at least pane nyaya inyaya yewana kuti vana waita sei ndakasungiyawo kuti kutanga kwacho vanzi atizo akasungo baba wangu akanditeni HM prison marondera prison HM prison saka daitakura chikafu tichiendesa ikoko kana sabhuku takatova ndiko takazivanira ikoko sabhuku manje pambamota vakanga vaine baba HM prison wanga varinazitenisi ndikuti nyaya yangu iri pavana ava kuti imimi process yemakaita yakabatsira umwe haina kubatsira wana why because panozi pana nobota nobot uri kuramba muningina handiti wamaiti mimi ndiyakakutengerai tsvimbo nehuta nebakatwa
nechizvese ari kuzwa akaramba kuti handii ndakazvidii asi imimi ndiye here wakatenga akapirwa mari naamai kuti atenge uta asi akatenga saka makangomutuma kotenga uta kana iye akaenda kotenga wabva yaikokupai asi zvinhu zvakazokupaika pazvazvaa neimimi ndopakazozi pfumo rine ropa bakatwa rine ropa ndopa kutsvaga kuzi ropa rakazoya pafuku pakatwa nepauya apa zvabvepi ndopane nyaya yenyu manje kuti ropa rabvepi aiwa haukutabvao nyaya yangu iri apa kuti right now taapakati maita namurenje zvakazi tiite tipedzise mapedza here zvawakaita manje kusaiziva manje kuti wakapedza here nyaya iri apa pane nyaya yekuti kapane mhuri wari kuti takaripa kare asi hamunganitaurirazi kuti makaripa kare because mukadzi wacho maifanira kuendesa kouripa hamuna kuendesa makarodza saka meaning kuti makatohya kuti mari isiri yenyu makahya mari yengozi saka nyaya iri kwamuri futi imimi kuti ngozi yenyu imuri kuti makaripa hamuna kuripa ba asi nyaya iripo ndeyekuti chokwadi chekuti ngozi munoidii munoiziva asi andimi makaitaba tauraiti wanhu wababao wari kurakurira nanyuka baba zita ndini mukanganwa iriya mukanganwa vanhu awa mwana matete wangu inini ndiye akabara mwana uyu ari apo ndimo muri kurasirirwa zvese tarisai maoko emwana uyu pangidza ishawo kusungwa nemakumbo kunga bhanditi ari mumba ava vanhu ava vanakuwana baba navo ngawauye wakwane wapurudise chokwadi chano kuti ngozi mushamwa irimo iyi ndinozviziva ndakazvitaurirwa wana watete wangu asi wari kurasira ngozi munani mumba yatete wangu iwo ugara zvakanaka asipo ndiana Newman hapana, Nobos hapana. Newman ndiye mkuru. Ndiye mkuru. Ndiye baba yeye. Asipana hapa. Sakase asina ku. Bira washa hapana mningina wa futi. Waningina wa waira wapo. Sakase asina ku sema mangu yani huyo. Mangu yani ndio yokamba. Chazvakaita sabhuku pakauya Samon kuna sabhuku wakawafonera wese hapana munhu asina kufonera. Wakafonerwa wese wakadaira. But zviro tinesa kuti nhasi wacho hawana kuuya sei asi wakafonerwa vanhu vese. Wari kupiwa na Nyumera. Nyumera ameno kwa Mutasa kumsoro. Pamsoro changamira. Uyu Samon rasekuru Nyumera rakaenda kwa Mutasa kwa Guguta rakaenda kati siriso nemupurisa wenyakati ndinoendesa. Saka iwa nditi makuseni sekuru akati pazasi panza kuya hasi kuzwa mushi. Ndozata wala. Kwa mwacho. Ndio waya ndakapona mwacho hatina record yawo boza hapana wazungota. Moses asuzwa mushi. Apa akamboya kumba uko asuzwa mushi bauru. Awontaza wanira kusazwa mushi ngoya dare. Rakadai. Aiwa izo tuzu baba. Bati kuti susu nyaya takatarisana nayo ka. Ndiye kuti wana satani muri kuhandirana. Asi chokwadi muchita sei? Muchiziva. Chokwadi muri kuchiziva. Asi muri kuhandirana. Nyaya yenyu chaiyo haisiri nyaya yakazobudayo yani makamba yekuonekwa na kamba nechinechi haisiyo. Nyaya yenyu hombe ndiye ngozi iri mumusha yamusina kuripa. Yakuzorodwa na baba wenyu. Yesterday chimbotareti. Amsoro inini ndini maimto. Ndini hanzvadzi yababa wewana. Ndingati baba wewana awa. Neni takaberekwa tiri 3 mudumbu umwe. Saka umwe wangu ndiye une mwana uyu haasi kuno kubawa akambobuda asozwa kemusho uri kunze kwenyika. Saka zviri apa ngezvekuti wana warwara vanhu hawana kutaurirana. Inini ndobva toti pakatanga kurwara mwana uyu ndakabva musikana wakauya
namai Ziwiwi kwaisenza mwana uyu. Wakauya wakanditora wakati mwana warwara tiri kuenda kubhonda, tichibva taenda. Mwana achibva ambodzi wabaiwa jekiseni uchamborara kudini, tichibva tazodzoka tibva tazovasiya paumba padhisi. Ini ndinobva kubhuku raNyatsanza. Saka tasiya wanawa tichibva ndazotire chimangwani wakarapwa achibva adzoka chachiri china musi wechishanu toti chishanu muma1 o'clock wakabva atanga kurwara zvakatoipisisa. Anga asikahi chekuyi, anga asikahi, anga asikamumvura. Waitoti akarara ngedumbu kudai akasunga maoko nemakumbo, waiha mavhu kana dota kana kufura uswa. Izvo ndakaona. Saka mwana aenda mangwanani acho wakazoona mwana akupera simba ngekuti anga semunhu anga asikuya. Saka musi wechishanu wakabva andotsvaka motika namukoma wacho wakagara uko Victor. Saka watsvaka motika wachibva nawo waenda naye kubhonda. Mwana achibva azingayeso pamadhirip. Chiwaudza kuti chishanu mugobera ndakazokwira ndichimuona ikoyo tichibva tadzoka. So ndo Mande ndaenda koona mwana uyu. Ndipo ndakabva ndasangana nehanzvadzi yangu. Iyi hanzvadzi yangu iyi baba wedu ndiye umwe kusiyana kwamai. Mai wangu mukuru, mai weawa mudiki. Saka mumba mwedu tasara tiri vasikana 2, vamwe vese vakapere kufa nemukomana wakagumisira kufa ndibaba wewana. Saka awa ndiyo dzahanzvadzi wana wamai. Saka zvadaro tasangana ikoyo takazoti sabhuku noinga wakati muna wakasata ndawana zouya ndaya ndine zvikuda kutaura nawo. Ndibva ndadoti patakatanga kuuya ndakashaya nguva, taibva kubhonda zuva radoka ndichizodzika kumba kwangu kuNyatsanza kwakuenda kubhuku kwaNyatsanza. Saka musi weMande ndasangana nehanzvadzi muhospitari ndaya kuona mwana. Ndibva ndati asekuru zvomauya zvanaka, ngatisvike tese kwasabhuku newengo. Tichibva taenda takaona pasabhuku newengo wakamirirwa ndisabhuku Chikuni. Saka takabva tasvika pamusika panotengesa mukadzi wasekuru Chikuni. Saka sekuru Chikuni unogara kumunda. Ndiri kundosvika Sachikuni wakabva afana kuti une mukadzi wake. Wakasata ndewaya wati wambouya here. Zvikazi tete watouya. Asi zvauya tete wauya wasvika nehanzvadzi yake. Kazi ipai tete foni. Ndichibva ndadozi saka muri kufungei tete, musha wapera, wana wese wari kurwara. Ndikati inini handine chekutauraba, taurai nehanzvadzi yangu kutaura ivi nemunhu wemurume. Achibva apiwa foni. Zvikazi ndafunga kuti timubatsire, tomupa tsamba inobva kwaNengo sekuti awari mubhuku raNengo wana. Saka tamupa tsamba, maenda konyorerwa tsamba. Imimi tete nehanzvadzi yenyu munobva maenda netsamba kwaChangamire. Tsamba inoti wakasata nde wari kutambudzika asi wari kuda kubatsira. Saka imimi mobva madini, mobva maenda. Saka zvakanaka. Saka tobva tandobva kubhonda kuya kwabva tasvika takandosvika kupfuura paumba vatasvika pamusika, ndipo takachizoona mai onini, mai Chikuni. Ini ndobva ndadini ndakudzoka kumba kwangu. Apo pakazotaura sekuru nasabhuku Chikuni vakazi muri kufungei satande. Zvikazi tichamboona. Zvikazi musatore mazuva ngekuti wana wari kurwara, vanhu vari kutambudzika. Ndikati mangwani chaiyo ngatende netsamba kwamambo, tinoenda tese, nii ndinomuperekedza. Kai zvakanaka. Tobva tanyorerwa tsamba yedu ndimai Mukanganwa, vaisa chidhindo, taisa nehanzvadzi yangu. Ndikati tiri kuenda tese. Saka inini zuva radoka ndakuenda kumba kwangu kwaNyatsanza. Imimi sekuru chisarai pa DC paumba newana. Mangwani tozosangana pai parodi. Ndiri kumba kwangu hanzvadzi yangu yakabva yafona ichiti tete ndafunga kuti mangwani takuenda netsamba tibva tadzika nemwana uyu kwamambo. Ndikati aiwa sabhuku wati endai netsamba mope mambo, mukamaendesa kwamambo ndiwo angozopa vanhu vangomubatsira. Kazi zvakanaka. Ndo aibva azofona futi. Zvikazi apo inini ndakadzika kuuya kumba kwaNyatsanza, mai Ziwiwi nemusikana nemo haasi panapa bawati washaya wokutsiya pabasa. Aibva ati takuenda koona ani mwana. Wasvika kwazi manesi akabva ati izvo masvika wakwasatande ndokuti asadziwa wati torai mwana ngekuti zviri kurwara mwana izvi asi zviri hospitari ba chiwanhu tiri kutoona kuti mwana une ngozi iri paari. Saka torai mwana. Saka sekuru wakabva azofona achiti
inini na tazoona mubatsira handisi zoti zvakafamba sei kuti wazoone munhu unobatsira. Zvikazi saka imimi takotora mwana wakazitora henyu muhospital. Zvikazi takotora mwana mangwani chacha achipiri. Imimi machitete zveduti tosangana parodhi ma8 omuzogadzirira. Ndikati zvakanaka ndobva ndarara kumba kwangu. Sekuru wakabva arara kumba kwako ine wani. Saka mangwanani echipiri aya wana sekuru murenje wakabva wauya ndiwo wakanga wadaidzwa wataurirana kuti mwana uri kuda kubatsira. Asi ipopo anga ari kubhonda ikoyo anga akasungwa maoko nemakumbo achisungirwa nemubhedhi. Uyu maoko umwe akasungwa ngecheni dzemapurisa, uyu akasungwa ngechidibhedhi. Makumbo akasungwa nemubhedhi nejira. Saka wana sekuru murenje wauya uyu sekuru wanga uripo. Wachibvunzwa manje nhorondo. Sekuru wakabva atadza kudini kutaura nhorondo. Wana wakabva wati tete uri padhuze. Takutora tete adini auye wabatsirana. Nini ndakabva wakabva watifonera muripi ndikati ndichitori paumba. Zvikazi uyai tatsvaka motika musangane munzira. Ndobva tisati tapfuura pamashopusi epaterera rodhi kwenda kuSt Mathias. Ndipo ndakabva ndasangana nemotika yanga ine mwana hanzvadzi yake. Chibva ndatorwa tichibva taenda kubva. Tasvika paumba takasvika warimo. Wabva watanga sekuru murenje kwakutanga kutsanangura nhorondo kuti makambozvizwawo here. Ndikati hunde tatiri wana wadiki. Asi handi kuti tinoziva zvakaitika. Asi kuti taindoona pana mbuya wedu toti baba usauya ndiye wasara kuita baba wani iye baba munini Nyumeni. Mai wake ndiye waibudirwa na mai wotaiti mai kuru wekwamutanda ndiye waibudirwa ngeshairi. Taindozviona tiri wana wadiki. Tikati mazwire takaita ngekuti ndobva ndautsanangurira ngenhorondo yekutiyo pane munhu wakasohiwa ngembwa. Wana sekuru wedu wekare watsvaka musenzi. Musenzi uya arwara wakanga wamuwakira musha kaumba kunze kwomusha. Saka zvakarwara achizofa wana uzomumaira. Wakazotoona imbwa dzaakuuya nemunhu. Taindozva zvichitaurwa kudaro. Zvikazi ndizvo zvari kubvunza hanzvadzi yenyu asi yanga isodairapa. Saka nhorondo yobva yatotangwa neyekutiyo une uta munun'una wakatenga uta ndiyo hanga asina wakati uta handinohuona. Asi pfumo iri wanga akazvipiwa pane zvababa wachiti kare wana baba waivhima asi kuti hakusisina vanhu vachavhima. Saka imimi manje mama kuchivhima uta pfumo iri rakuchivhima wanhu mumba mai wangu inini nababa wangu ndo zvakatsanangurwa. Wachibva wafamba nenhorondo vanhu tichimbowirirana wana sekuru nana waitouya nevadzimai wavo iwe kuHarare nauyu nemudzimai wake tichifamba zvakanaka kusvika wachibva wazoti mukunda wangu inini haasauya wati wadaidzwa kukiliniki here pane zvaronyora nyora. Ndiyo akazobuda achibva wanga wati wabudise ngozi yacho ibude apo ndiri kana kuti pane mwana. Saka wakabva mukunda wangu ndiyo wakazobva azobudiwa achibva watsanangurira zvese achitsanangura kuti ndakahiwa ngembwa. Wana sekuru wedu wekare wanga wakazi wakanga wadini wati tichazomuripa wakamutima wakazondipa magwere tichakupa magwere kudini here izvo ndakafa wana uzobatikana. Saka ndipo wakati wazi takaripa waripa munhu aripwa unoendesa kumba kwake. Ndipo wakachizonga wakutaura nhorondo yekuti waripa munhu uya manje hanzvadzi yangu ona ana baba wakabva waenda koisa kuti inini ndini ndamukadzi wechikwambo chacho ini handitombozivi. Ini ndobva ndatoroorwa muto aitobvisa mare wachiya ndipo ndandakutaura kuti saka imimi manje maona kuti maita zviro zvenyu hamuchatsananguri. Baba wacho angari bati inini ndinotoziva. Saka pakazouya baba pekugumisira kwazi vanhu vekasati andeunganai baba wakati kwazi ataura nevamwe kwana Mutasa kazi musauyeba zviro zvakasopera zvakataurwa izvi zviri kutaurwa hazvisi zvoba musi akazouya ega wakabva adzidza vana achibva andotsanangurirwa kuti saka imwimi zvomuti ngozi yakapera iyi. Saka izvo ngozi yakapera handiti munhu akaripwa unoenda kumba kwake. Iyo akatoti kwaziwo kumba kwangu waruto hawatoziba kuti ndiripi kwazi kwasara tete kwasara mwana watete ndiyo wasara mukaenda kwazi kumba kwangu kutete wakatotaura nezita rake ndingomutungamira uko ndakaurayirwa kwanyamukwarara ndiri mudzasi mwemuti maakwenda munotora ivhu rangu mobva maenda neni mondiisa kumba. Zvikaisaka makaendesa here munhu kumba kazi handi baba azoya
takando nini zvakatopera zvese izvi asi takapa mukadzi wemunhu inini ndisikazivi. Wamurenje wakataura kuti inini ndinonamata kuwadzana kwaapostoli chechi. Tete zvasikabudi baba muri ngekuti mwaenda kuchechi. Saka zvakazobuda kubudikidza ngemwana uyu. Saka wazosara wachibva wazoenda manje vanhu vekwaSatande. Mwana wakabva azorwara zvakapfurikidza. Kwakufonerawo na sekuru avo. Sekuru uri kumarondera munun'una wake uri kuHarare. Tazofona tikati tazodaidza sekuru murenje wauya. Wati unganaidzwa vanhu vekwaSatande. Vana baba vakati munun'una wacho ndiye ndakataura naye kuHarare. Uyo wakati ndichauya. VekuHarare vakataura kuti handiuyoba ndingozwa madhara mairi aya uyu nababa uri kwaMutasa. Kana samanisi rubva kwamambo. Kutanga kwacho kurwara kwazoita mwana uyu. Aizonga achirwara wanga akasungwa akadare uri mukicheni. Uko kwakaiswa hoko, apa pakaiswa danda. Wobva asungirwa maoko oiswa uko. Uku makumbo, apa pakaiswa danda, apa pakaiswa hoko. Wobva asungwa kuitira kuti akandotsunura wairuma zvainga zvakasungwa zvacho. Aiputsa zvese. Saka takazovadaidza uyai. Vakataura kuti hatuiyoba. Mwana kurwara kwaari kuita, endai nemwana kwamambo. Ndikati inini ndoenda nemwana kwamambo awazvione kune hospitali here. Mambo ndiyo unoda kuona here kwaSatande wasikadi kuona kurwara kwaita mwana. Saka ipopo ndipo pakabva pati taifamba zvakanaka. Ndipo pakabva patotiwo kwaSatande kuramba kuuya. Saka hapana zvakazombogadziriswa kubva ipopo. Saka ndizvo ndingatiwo ndihombo ninga papa zuva renhasi. Asi ndaifunga kuti baba waifanira kunge aripo ngekuti waitoti ndingoda kutodaidzwa kusamanisi. Ndingoda samanisi yamambo naiye nobhotsi uri kuHarare. Waitoti ndinoda kuzwa madhara mairi aya nesamanisi inobva kwamambo. Saka nhoroondo ari kuiziva asi usinye ndiwo utoripo. Inini ndinorwadziwa ngekunge wasauya ngekuti pairwara mwana uyu apakazorwara ngekugumisira. Mwana wakarwara. Zvokuti waitodai akadai zvakasanganisa maoko ake apa anga akubuda ropa. Waitodai achikoya ropa kudai kuhya ropa kudai. Hawana kutozotozviona ba. Wakatoti hai mimi ndimakatozvitanga kwazi zvipedzei. Saka ndo zvakaita mumusha vekwaSatande havasi kuwirirana kuti vafambe kuti wanawo wanunurwe. Neniwo ndinunurwe. Honi. Tationa pairi kati. Nyaya yenyu madhara matatu. Newman, nobody. Ndiani mwashuzano? Newman, nobody. Cyril na Moses. Wari for na baba yangu. Ndo pane tsotsi baba. Kana ndo pane matsotsi. Baba ndiye awana. Nyaya iri kuti muti mimi wamwa kuti ngatiende kwakati wamota atiendi chi. Muri kutaura imi kuti ngozi munoiziva mumusha. Asi moramba kupedza muziva kuti muri kutaurwa kunzi hamuna kugadzirisa chakati nechakati. But moramba muri takapedza muri kuti because kana muchitika ngozi kuipedza kuiripa. Kana musina kuiripa ba hapana zvavana. You are very lucky kuti ngozi iri kutaura kuti ayo. Itai chakati nechakati. Ndiri pakati ndepakati. Uye munditore muendese kumakwamo asi hamusi kuda. Sei musi kuda. Ende kuruzi kwasara munhu wani. Mukasvika kusina. The next thing chakuita mautanga kukandirana mudzimba. Because wanawo inyaya kuti wanawo wari exposed because havanawo mai nababa. Havana kukuchemera baba. This is a child headed family E. Haina kukuchemera. Saka you are taking advantage of that. Asi wanawo wakawana mubatsiri. Anowabatsira kuti zvibvomba mawo. Zviuye kwenyu. Muchatanga kufamba. Imi mudhara makatofara kuti kamba wabva zvangu zvandanditondinetsa zvatogadzirwa. Asi muri kukanganwa kuti zvakugadzirisa inyaya yenyu inyaya yewanawo. Hamuchadi kuti nyaya yewana iite sei? Ifambe. Hamuchadi. Kamba wakaenda. Inini ndakuti izwai. Mirai kushora mudhara wakaita zvakanaka mudhara. Wakaita zvakanaka asi taurai vamwe venyu zvevo muri kuwasiri. Yes. Masuku angu ekupedzisira ndakamira panapa changamira. Isisu kuti timire panapa kuguta. Vanhu venharaunda nevanhu vakatitenderedza ndokakwanisa kuti pachikafu mari yekuti kwanise chikwanisa kurarama. Hama dzangu idzi hadzisi kukwanisa kuti pachikafu chedu kwanise kurarama.
dzinouya nditi dzauya dzoti chikafu chekuwabika neni handisina but sabhuku akaenda kuvillage akati village ndiri kumbuta kuti mubatsiro vana watambudzika nenyaya panyaya yechikafu because vari kurwarirwa vanotouya futi kumba kwenyu voya futi chikafu chemadhona chechitu inini wacho inini vanhu awauya panapa vanga vasitoziva kuti ndini ndakaripota inini chakati vondiripoti pananga chekutanga chekuti uyu mukomana ane 20 years azo 29 October umwe wacho ane 29 years inini ndine 22 years awakoma ndati ndikava zvakadako vakandirepa changamiri vanondirepa vanhu vakuru inini wachame ndamirepa napo inini ndindogara nawo wanwa iye wacho menguru asipo nemwanasikana agara ukoko inini wacho inini ndiri mwana mudiki ne 22 years ani nadzo ndini ndakakwanisa kugara nemukomana muchipatara uyu kubhonda ndisadziwa akati mwanangu chirwere chikadzoka futi chakasimba handichadi kukomai muchipatara because chachisiri chingezi chachiwanhu ichifamba namadzemi pamwe chete but izvi zvinotirwadza chimwe chechitiri chasara ngechekuti inini wacho changamira ndakamira panapa handigezi ndane 22 years ndakamira panapa handigezi ndinoda kuroorwawo ndinoda kuwana nawo zukuru inini changamira mudaro unoesa kutaura kuti handisi kuenda kumwedzi inini changamira handiendi kumwedzi ndine 22 years ndoda kubarawo vana nevazukuru vangu uyo atadza neshire kuti arorewo 22 years ane 29 years azobata vana vake nevazukuru vake but nekuda kuti vabereka hatina ndo pana angoti inini kana hama dzandiwenga ndinoti apa mbereko ndisiwa chizwi kana hama dzandiwana nekuti ndatiza handisina kuvaudza kuti ndakumangara vachangamiri inini ndo zvandakani kuti ini ndindogara nawo ndinoona zvese zvirikuita masikati nemanheru zvese ndinokwanisa kuzviona zvichichitika nezera rangu neni ndiri mwana mudiki nezvinhu zvandinosangana nazvo kumba pamwe ndinorova pamwe handibiki pamwe handitogezi ndiri ndichengeta vanhu iwawere iwawo nezera rangu handiri nekuti hatina vabereki chichemo chako chatizwa ucharoorwa musikana dondwari unoroorwa chabatsirwa chakubatsira kuti zviite dondwari because it means kusatoenda kugeza kwauri kuitawo pane akatosunga uripo akatosunga asi imimi wabambo imimi hamuzwiwo here kurwadziwa vana ngewana ndimiko vabereki vacho imimi imimi makamboendawo here muchiobvunza vana kuti mageresi handi muriziva kuti baba wacho hapasisina mamusingazivi kuti baba wavo hapasisina aiwa itai baba chaiwemi saka maindogara ikokoko musingamboyi kumusha baba waiziva baba wavo wakafa ari kutambudzika ameno kunga chirwere chakamira inini noti baba vangu achitopenga kudhara takarapa ati baba vangu abara vanhu vake 7 pa7 baba vangu vakabara vanhu Rachief mwana mudiki kukura kwake ujawo kwake wese tikasvika kuroro mama vangu inini baba vangu vanhu vake 7 varova vanake baba kangu andori mupengo mai angu achindopenga izvi zvacho ndakakura tichitambudzika takazva nedengu ndakakura tichingotambudzika iwo vamwe vanhu vachigara zvakanaka izvi nhama chainobvira yatombopera izvi ringe itowange ita wese because vanhu wese vanese masatande chese chawana unongoti endese kune nherera dziri kwasana kwaDC because pamatauruzi pamba sekura kuti anga ari mukuru vanhu wese wabika mabero wese vachiita zvigadziro zvavo mumusha medu matiri kugara pamba patogara isisu kuti aguro pamba patogara changamira hapana mapadlock hapa kii pamba yatinogara nyaka tikazachedera muka takafa hazvishamisi kuti akuno kumakumara tarakasimana kuma arisi magwera izvi zvinogona kufa izvi kuti tirarame isusu inharaunda iri kuti ichengetedza kuti pachikafu nemari zvese kuti takasei tamuka sei izvi manext door ndinavakakanditsigira nambuya yangu mai akabereka mai yangu aripo ndemanisayakanditsigira kutira inini neana dzangu taisu because tinogara zvakanaka muvillage hatibi tinotokumbira kuti chakati chani chapera ndwane vile ndautotichengetedza ndwane vile ndautotichengetedza isu tikuchengeta nevillage nemusangano inini ndinoenda kumusangano ndokwanisa kundichengetedza izvi matiperekedza ndi chairman Shumba Masere yanditaripedza mota yake ndinatoti Shumba tikumbira kuti kutransport kuna kwachangamiri ndini ndakatokumbira inini tikuchengeta nevillage nemusangano ndotichengetedza isisu panoti hama hadzine neupenyu hwedu hausi kubatikane because ini ndinihware nendichizviona chimwe ini handirari izvi ndinogona kushaya hope usiku hwese inini vandichizwa mitsine zvese ndinozwa zvakana pamba ipapabwe nezera handi 22 years zvinhu zvitondibata kuti ndiri nherera 1 2 ndakagara mukomana nechipatara nezera rangu rine
3 nisanga nacho bamba situation ipamba inotondiremera ndakaudza bhaka musawa kumisa ngati zvamuri kuita ngezvekuti imi muri kuenda nditi mondisira dambudziko rakadai imi mukaenda inya kutoti anga uya ndazi yangu ika yaiti paisungwa ikatsunhura ini ndine kwanza kushinga munoti kuchigane mwere wamwana aigona kutiza daiso ndikati mukatiza izvi padhora kitchen pani padenga pakatobva kitchen stuff shai dzupura nedzengira apa ipanga kumisa kuhwara uiko ini ndakatoti andona ndakashinga kumfira hanza dzangu idzi ndakati inini bakakuhamba ndakaita inini hanza dzangu idzi nemwe wacharuhwara ndakati inini mhangu kusiya kwakandiita inini sakasimba kuti ndimire nehanza dzangu idzi ini sakatosimba semu ndinofanira kuti tosimba semunhu mukuru nyanga ndimwahambudiki kuti tikwanise kuti batsirikana saka ndakaya kuno kuti tikwanise kubatsirika bodi hama dzangu inini dziri kutondisiya tidheka pamusha ipapa. Alright, it's okay. Ndaizwa. Alright. Zvamunoita. Baba rutaurwa ngenyaya dzematsine. Mukomana mukuru wazi haasi kuyaba uti unotorwara kana akatofambawo pamudzimba dzevanhu unondononga nekudii. Ndakambotowapawo kii itsva amene unotosvika yagwejenurwa kutoti kii haigari hapatombogari kii ba kutochengetwa ndimwari. Alright, it's okay. Dambudziko iri rikapera iri rikagadziriswa nokuona unogara zvakanaka. It's okay. Zvakanaka. Wamwana Satani mune mutapirirwa muri muharare. Muri kutapirirwa muri mukati muchichovha motikari dzepamusoro. Asi pane hama dzenyu dzurara dzisina chikafu. Zvinorwadza. Gadzirisai nyaya iite sei? Gadzirisai nyaya ipere. Mumba umuite piso. Hamuna peace bombo. Kufirwa handi mhosva. Ende hapana munhu anoda kudii kufirwa. Ngatibatsirane idambudziko rehama iyi. Ndo chinozokama, ndo panouya chinhu chinonzi hunhwa. Ndo paunooneka hunhu hwako. Ukaona usiri kubatikana uri kwaSatani, usiri kubatikana nezviri kuitika mumba yemhuri iyi. Then hunhu hwako batsirai wana. Saka musei Satani ndikudai panapa muri kwaSatani ndese. Musei Satani ndikudai pano mese. Ini ntsika yangu ndeyekuti ndikakudaidza usakauya ndinouya kokutora. Ini ndo tsika yangu iyo. Umwe last week zviya akaramba kuuya kwaMutaro. Takanomutora ari pabasa kusvika muIndia akotora tayakotora munhu kuti unoda kudai. Neexpense yangu inini handimbokukumbiri petrol yako handiti sei asi ndinouya kokutora pauri. Nyange uri kuHarare ndinouya ndinokuzvuzvurura. Ndokutora chete. Kana bulawayo tokutora. Ichaka ezomwe zviri kuZimbabwe kuno ndokutora. Ini ndokutora ndo polisi yangu ndokutora. Saka ngatibatsirane wana wakutambudzika. Munozwa sei wana Satani kuzwa kuti wana rurarama nevillage. Imuriko. It's so painful. Azvinakidziwa. Saka waraiti wana imimi masere akauya. Mwamaendapo. Mwamapiwa saga rechibage. Mwamaenda kumba, munogaisa kumba. Then iyi mari munotenga 10, 20, 30, 40, 50. Iyi mari munotenga zvisipo zvese mumba. Right, it's okay. Enda into sangana na sasa. Right, maita basta. Wanu ya masangani. No, wanu munopiwa chikafu. Alright, maita. Alright, and to sangana Saturday. Right, next case. Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,